Nasi pari zvino ndiri ndega ndafamba ndiri ndega chera vanonyanya kutaurisa nini vanhu vanonditi Andrew unotaurisa saka handisikuda kutaurisa nhau iripo ndeyekuti tiri kudana imimi vese vana Gwenyambira, imimi vese vadetembi ndiwo kamukana wokuratidza zvipo zvenyu. Muno kurangarira tine vanhu vemasvingo, todiko nevanhu vemasvingo taikashedzera Abhero Muhoro, makaona kuspaka kwakaita Abhero. Saka vese vadetembi tinoti aiwa kandiwo uyu mukana, tibatei tisangane nemi muratidze zvipo zvenyu kuruzhinji rweZimbabwe. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Nduri yandoda kuita iyi ndakaidururirwa ichinge ichibva mu matambudziko ari muwanano nemurudo mukudanana imomo. Vamwe vanongodirwa zvavainazvo kana zvavakapakata chete, ndokuuyawo kwakaita chinyorwa ichi chichingoerera. Chinonzi zvakadarika sezuva waindoona ese mazuva neganwa rako uchititositsana muguva, ruoko rwangu rukava mambo pane chako chipfuva, nyemwerero yako isingagume seikasvava, uchinditi ndiwe yangu yeupenyu mbuva. Ndikamera zenze ndokutanga kushava, ichiuya yakati shutu yangu nhava, handina kuziva ndiri kurera resango gava, wakazongotsakatika seguruva, wakandikwatura pasingakwenyeki netyava, mwoyo wako wakaipa sehoto wakangotevera mhepo ziwerere, nenguva wakatanga kufamba dzebere, hauna kuziva guwa harina njere, shoko rakangosvika muberere, ndipo pakadirwa rwangu rudo derere, nezwi rako handichateerere, mumvuri wako handichatevere, mwoyo wako wakaipa sechipembere. Kusaziva kufa waamuchoto, mbudzi usayeverwa nemavara eshatu, mari haina nyadzi inokuisa parukatu, vaikupesva nhasi wokusema sedoto, zvakadarika kwandiri usadzoka, chirega kundisona. I am the new priest, rising from the east, and I will set in the west. My gospel is the best. I preach dust, not Christ, and saints are baptized in the chest. Amazed not, my gospel is the best. Die first or last. Thank you. Vazhinji vanogara vachingoti naive Drumas Media kambo akatinokawana kupi, ndiana akakaimba imika imi mukwani. Tauya navo vakuru vacho ndo vakambokupai kambo kanonzi imika imi mukwani. Nhasi uno ndio vakukuroverai kambo kamunodisa, kambo kamunofarira. Takuvapa mukana, rova yenyu. Ndatezvara zvakariva maiwe, mungaite basa ndiri pedu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Welcome onana, DJ Sunana, Nelina Zua, Amatangu, Amatangu, Amatangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Welcome onana. Sunana Nelina Zua, Amatangu, ininda kwenda kubaza kwa iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Ipapo manje ndopa makaomera baba, because vanhu vanenge vachida kuramba vachinzwa kambo ikakaka. Asi sezvisinei, hama dzinodikanwa, pane zvatoda kukuudzai pamusoro pekambo ikakaka. Takuvatsikisira kambo kavo, tobva takarova vhidhiyo zvakare tochikupai pamuri kukatsvaga pamaYouTube aiwa akawanike. Don't worry, taakuzokupai kachiwanika. Manje muchange makuona vhidhiyo racho muchiwana kambo kacho. Tatenda baba.
asi nhasi movaregerera vanga vatatovamannikidza voisi ravo harina kuita izvozviya zviya zvamunoziva richiita. Pamwe ndingakwanise kushaurawo ini nhasi. Mungangoshaure rova henyu magitari. Goodbye my friends, goodbye my friends, vakamboonana tichazoonana nerimwe zuva. Hama dzangu, musandiseke kana kuti handisi ndakakaimba. Iwe opa iwe mukaranga, iwe tando iwe mukaranga. Unoziva kuti chii? Pane vamwe vakuru vari padhuze neni zvakare, ingovaona imbichana vari kukatamba zvakaimba. Svika henyu baba, ndatezvara futi, svikai paground. Seke Mutema, munokwanisa kutishaurira kaseke? Iwe Magi, iwe mukaranga. Mukomano, ibasa renyuka ramuri kurova pano paChitungwiza. Ingoudzai vanhu mbichana about the project yamuri kuita. Ndo iri kuita kuti tikwanise kuwana vaimbi vavava vanga vasingazikanwe, untapped talent. Ndo mabasa amukoma Seke Mutema. Mungade kumboudza veruzhinji pamusoro pemaprojects amuri kuita panzvimbo panapa? Hongu, maitenyu vane shamba. Muri yeZimbabwe ndadzoka ndichiti kuChitungwiza. Zvakambenge zvichidziya zvakutanga kuputika nekupwititika. Mamboona Gwenyambira vakuroverai inhengo inonzi Fun City Theatre yekuno kuChitungwiza. Maona Mukoma Trust Murura inhengo yeFun City Theatre. Maona Senior Seke Mutema vaMupuma inhengo yeFun City Theatre kuChitungwiza. Muchaona zvakare Sisi Prim nechikwata chavo chemadancers. Ndo zvaakuitika kuChitungwiza. Taakupromota maperforming arts. Tinotenda nesapoti yenyu, tinotenda rutsigiro rwenyu. Vane shamba, tinotenda. Aiwa, ndoda kuti ndikuzivisei zvakare kuti ndini one mukwasha muZimbabwe anokwanisa kumirana naatezvara vake asingatye. Ndiri bhoka pahomwe kunyepa here nayo Wakasimba mukwasha. Aiwa, muri kuzvidzwa muri yeZimbabwe. Kuna anogara achingoti tiye neshamba uri murombo, hongu ndiri murombo, asi kuna naatezvara wangu ndiromeka sure kuti ndakasimba. Aiwa, haudadise. aiwa tinokudzwa mukwasha. Goodbye my friends, Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva. Hama dzangu, inoita kwenda kubasa kwedu. Basa kwedu ka? Kwedu handiti ka? Isu takwenda kubasa kwedu. Imi baba, imi mkwane. Ini zvangu ndakakwana. Imi kaini mkwane. Imi kaini mkwane. Nai hama dzangu, kutaura zvidziro pamasocial media. Imi kaini mkwane. Imi kaini mkwane.